akazomangala ngathi awulikanya yake ngawe wena kuthi yani yasta Pamsoro vidar angasi ngoba apike pamsoro vidar pamsoro ichanga sanjataura vanhu ndichataura vanhu chokwadi pamsoro vidar takauya pano chimangara nyaya yekukumbira kuyanana nababa nekuti hatisi kunzwana nababa kuno ndo nyaya zhinji yadauyenga hamusi kuwirirana baba hatisi kunyatsonzwana nababa kutodzi kunzwanana nyaya irikunetsa pakati pedu nababa baba ndo vakauya etifesi kwandiri vakauya inini ndavakauya pamba vakandiona ndandabvisawo pamunda so ndichida kulikurisa watema pamunda pakuya pababa ndobva ndatuma munhu vatema ipapa ndobva ndavhura munda achida kuparira ivo ndobva vauya kumba ndobva vasvika bva vati wangaudza sabhuku here kuti kutemesa apa ndikati aiwa handina ndobva vadaro ndobva vati saiwe kana usina kuudza sabhuku kuti ndozvauri kudaro wakuda kuzvitonga panapa pamba ndandoona kuti matauriro akuita baba manje neniwo hatisi kuenderana ini ndobva ndasimuka hangu ipapa ndobva ndananga kumba kwangu kwandogara iwo ndobva vasara pamba pasina nguva ngani ndakaona baba vatevera kuda vatevera pamba ndobva vasvika vachingondosvika pamba vandoda vanosvika kupamba vachati kune mudzimai wavo iwo panoenda ini ndobva ndati apute pano iwo ramba uri mumba imwe ndokuti angari mumba apa akaona uchiuya akabva apotera mumba mudzimai wako ari kudii asara kumba ndoda kuzama kutsanangura nyaya yake still kaipa ukaida kuzama kutsanangura wa mudzimai wako hapo akanzi kuda mumba wamusiri wakamanyari handinonge ndaziva kuti angadii ichitaura ndipangeni ndobva vadaro ndobva apinda mumba inobva ndangoramba ndakamira pamususu iyo ndobva vanosvika vachisvika padhuze pangu ndobva vati nhasi kuti ndiro inobva ndangoramba ndakamira ndadada iyo ndobva vatasvika vatanga ndondiro ndakaramba ndakamira vatondiro ndobva ndavarasaidzira kuda ndobva vadzoka futi vachitondiro ininiwo ndakambatikana ndakarwarwa ndobva ndavadzorera baba chingorwakarova baba hongo ndakarwarwa baba ndakavarova nyaya yenyu kumapurisa yakaenda iyi yangu yavanobvira haikona yangu yakona vekurovana kwamakaita yangu yandabata avanobvira vaendesa kumapurisa ipo risikesikeyo kana makati wanzwisisa ipo riskesi uyezve hatienderere mberi nenyaya yevanhu vanenge vakarwa nyaya yemapurisa yentongo inoperera mumapurisa esiti upedza yokuti dai zvinhu zvemunda tauchigara zvako pasi tinogona baba wavo nekuti baba wako dai vaida kukuregerera unofanira kutangaenda kumapurisa monoregererana pamberi pemapurisa vozouya so baba tamirira kubva kwamuri kamini panyaya yenyu yemunde sorry kamsoro yoda ndiana vadzimai venyu havagoni shona munogona shona mogopota muchivapirikira davatese indeveri manje hachizivi hatina kuti ndokuva kudedzera nzeve dzavo ndo dzisiri kunyazo tati tipire tindwe nyaya yenyu nemwana wenyu yakamhangarwa munoti kudikwa nayo yekuti mwana wenyu akauya mukamurova ongoida pamusoro kaita basa ichikurukuru nenyaya yemwana wangu Levison paakandirova ndipo kuti indakabva kuchegudi musi wa16 October chiona muda uchitema ndakabvunza mai wacho kona naye mai uyu Metalent ari kutema apa ndiani ndandileva ko chii chaitika kuti ateme tikanzi arikuda kuita 40
vakati handizvizivi muromo wavo vandamanyeni vandaenda kwasambo vati kwasambo uzazvikuita mwana wangu ira zvanzi hapana chandikusiva vandamanyeni ndokuenda kwachairman chairman uzozvikuitika kune mwana wangu neva kutema munda zvanzi hapana paizozamba tiri kumbira uregerewo nezvaari kundiita mwana wangu ndoitira ema yakazouyawo nevamwe vanoya vanosunga inyi navasunga inyi ndokunosvika ema chimbwende modedzera mukomana ndomutuma kuharare unoterekera chitakita gecho chechekurivisa vadedza naye akoma ndikukumbira kuti zimiswe mande mwende unotekera chitakita gecho tozorimisa muna zvanzova hauraiti mande yakwani pati yakwana mande yeyevata zvandafunga zvezvokuti uzvine mwedzi wapera unobirwa nechi nembavha 700 saka pari zvinezvi ngatimbochisesekedzai kuita kuti mwedzi uite sei kuenda kana 1 2 3 4 ko matsotsi anenge amashoma uyo anga akabata pasoro padhoo kona yakoma ko pamuri kutema apa makaudzawo sabhuku here kana kuti chairman kana venharaunda vedu vekomiti paitemwa apa mumunda mani mangu wenyimi iplot ine manhamba hongu ndibva ndati iye ndopakati iwe kwana iwe kwana iwe hekuma nametaleni mukuziva kuti ndikwane chii chambenge chaitika kuti ndikwaniwe zvakandibata ndibva ndasvika paanogara naingotari iwewe levi auchindikwana ndikumfekelurire ndoone kuti ndakakwana pachikwa ndinokwana uyu madamutini bamba zondiregedza panapa ndibvatsemura zvichiwa nebamba nefight ta vandadona vati handokwana kwacho kandibva ndadzokera yako vati levi kuti ndikusungise kana kuti asindisese ndikuona kuti ndingauzokuti tambure nevana vako titwana twako tuviri alright andagara ndokuzoenda futi yalevi ndiyo paikaperera munda ndewenyimi ndimune confirmation letter yemunhu uyo haana akatotema mumunda menyu hongu imhosva futi keyoyaweneedwelevi imhosva iyo wazviona kuenda mumunda mavo bauchinovadyerera wotema mumunda mavo vasina kupa mbuto wakadii ufambira wako munda unonyeresiwa kuchekuti ndekuti kwamunogara bideri komakadii kuenda nevakumange kuenda kuchekuti maonyeresa mindeni Isho. Saiyo baba vanga vangondipawo kuti gara apo chimawa. Kana vakakupa kuti gara apa ka. Ivo hauzongotema zvako zvekuita pamunda mako munda mababa. Hayi kokundakati. Wakatadza. Saka unoita sei nekutadza kwawakaita wakatadzira baba. Hayi vanotaura zvavo zvavanoda ndikwanisa kuvaita. Baba vako havatauri zvavanoda nyakanyatiwe kuna kudari takutokuchaja tisi kuti ungohonika baba zvakati kuva vako vakatora ita kuchivaruyira munda wavo nekutema kwavakaita munda mavo fanodiwa mombe yaunopa baba wako kuno kudari kwamambo kunodiwa hwai $100 yenyaya yako yawakapara mudini uchitema munda musiri mako ukawanyamba hwai unoyaviri hwai kana washaya hwai uneyane $100 uparadza waita miti mudini mamambo chiwe hamungotemwa munda musiri makwe kana uri mwana ita zveumwana kana baba ndiye muridzi wemundi vakatoda nhasi kuti vanokuti mwana wangu ibva muno mumunda mangu handichadawo kuona isati vamanikiza kuti gara nemunhu anorova baba tinoto kuti buda munda mababa imo unotsvaga wako munda saizi yawave haisaizi unge uchachengetwa nababa wautozvichengeta saka vanhu mombe kuna baba tiri kuida kupera kwemwedzi uno waiuye nayo svondo munoyo panyaka ndiwo wakudai yenseni nechichiu nepandinoshanda handikwanisi kumbozviita zvisingawandi asi wai tiri kuita svondo munouya uchigadzirira mari yababa yemombe yavo $300 kupera kwemwedzi uwo vati kupinda kaunta
August wena mali umuntu yabo. Baba pira wa pauli baba. End of August man. Vana varipo vaviri. Saka vana vese vari vaira vanenge. Baba vari kuti vakarohwa neuyu. Havasati vapedza ndosaka Vasati vapedza. uyu anogona yake yapera. Uyu opinda pane yake. Vari kuita majuti ekurova baba kuti nhasi takuti tombopa uyu kumborova baba mangwana koya. Ayo ini chandinokumbisa ngavabude pamunda pangu. Vanozondiripa zvava vadi vamukumbiso vedai. Namba dzezvitupa dzavaonyesa ndidzo chaidzo iri mugawanzi dzekusoro dzezvinhungu zvazvimfuyo ungapuwa yaisiri Vaendelee kuchitaura zvemukomana. Tiri panhaurwa yatarendi ishe wangu. Tarendi wamarutswa 28 February 2025. Tarendi akasvika kubasa kwangu ishe. Ari makuseni. Pakasvika kubasa, ini ndachita ndichitumiro vanondichinjawo kuti ndichienda kumba ari makuseni. Ndokusvika Tarendi kubasa kwangu ndokusvika achitaura kuti baba ndiudzei kuna baba vangu. Ndakati kuna Tarendi. Kwa kana uchitaura kuti ndiudze pana baba vangu. 28 February 2025. Andisingakanganisi. Ndosvika ndiudze kuna baba vangu. Ndakati naye mwanangu, kukana kutaura kuti ndiudze kuna baba vangu. Ini ndokuudza kuna baba vangu. Chendobvunza amai yako. Kuti amai ndiudze kuna baba vangu. Asi ndoziva kuti ndakakuchengeta from uri mudumbu kusvika grade 1 to form 4. Hari zvinhu zvakuda kunditaurira kuti ndiudze kuna baba vangu. Anditaza kuti kutaura kuti ndisati ndapedza muromo iwowo. Fight iri pasi pematengi. Ndiri pasi pematengi. Chokwadi iro chokuti ndisati ndapedza futi imwe. Akazonobatwa nevakomana veRDC. Vezina ravanhu vari kuchengeta chigredha. Vakati kunewe kana wakuva baba. Takatarisa. Chii chakunyanya kukunetsa. Zvanzi baba vanohoroyaona. Urombo hako nyoka. Saka nasona vantondiona mushamiso. Baba akwira. Ndakakwekweredzwa. Ende hapana chandikataura. Ndokuenda kuti maprofita edu. Ndinokupanjanji pamusawo. Ndokupfugama. Zvanzi kozva baba. Zvamusina chamuinacho. Iwe une mamhepo wana gara. Ti adajira dzvuku. Mbiya nezvimwe zvawakataura. Madzi baba kana isina kukwana mari yacho $10. Ndokudzoka. Asi tifanire kushandira sezvo manditaurira. Alright. Ndokwenda kwa. Unosvika kumati izvo ndokunzwa nzara. Miri ndimbocheka tumuruwo kwangu. Chero muruwo wangu. Ndichisumudza musoro dayo. Ndivapindira. Mabhadhara madzibaba mari kuti mundivhare inini. Aiwa zvita ndivati tapanga. Handina kuuya narudakangana. Banga
ndakatopotsera panapa ndakamubata kusandudzira kudai raundibai pano padumbu pana tare ndakutadzirei but fight iri apa akangomubamba manje ndadona pasi iye ndokutora bangari yako akuti achindibaya vamwe amai pane chitoro mbuya wini nevamwe vasvika vamubata bangari ndivara chikoka nepakati ndivandakwekwedetswa futi kudzoka futi madzibaba madzibaba ndakutenga iwo here tikanzi kwete tati tishandire mukomana uyu iye ari kutanzi ndakubhadharai chivhara kuti inini musataure zvinhu kuti inini kuti inini ndine boboko ndine nyoka yako tikanzi kwete asiwo zvatataura zvakandirwa ende nanasi ndikuti ndakamutarisa so munhu akamukabvutya kuti ava vana ava chandiri kuvatadzira chishushi asi iye mwana wepaakakuti baba mune mubobobo achibva akurovai chii chamakaita wepa hapana hana kuti mutombo hamuna kana action handina mwana tichibva ipapo handina ndibva ndazouya kuno kumunda tichiri ipapo wandimati akakurovai akakuda kubaya nebanga akapotera pahembe chii chamakatoro chidando ramakatora ipapo kuti mwana wangu zvaakuda wandibaya ndoita zvakati munoenda kumapurisa here ishe handina kuenda kumapurisa ndibva ndagara zvangu zvingondirwadza munhu aiwa kamunoregerere mapurisi kesi yesiyo zvatoda manje ikapapa muchibva panapa izvozvi nhasi moenda nepamapurisa motaura nyaya iyo toda kuti ishe ndichiri kungoenda naye sendapedza ndibva ndazobva ipapapo ndokuya kumunda pangori musi wechitatu pandikumusi wechitatu chine shanu saturday dzanga dzakuma past 5 saturday yangori musi wa6 mapast 5 ndokona mai vacho ndibva buda enda panzi ndibva zodzoka zvikanzi maisirwa mvura yekuti mugezi natalende kubharini achindisira mvura kuti ndigeze vadzoka futi hanzi mvura iye iri kugoira hanzi ini munogeza ndandakarara inini ndigeze ndevazodzoka futi kanzi amusati mamukana nasi but wongu ndimandati trouser rangu pfekei kaimbe kangu ndimanda iyo ndivapinda mudairi ndibva kusvikogara pasofa akuvesa banga rake zvanshamari ndari wadyara nhasi auchariona futi vandati 2 steps vandabuda yangagara pasofa vandati speed kuenda kumba kwasabhuku sabhuku sabhuku waotete kumusika kwasabhuku sabhuku wene mwana zvakuda kundicheka nebanga rimwe futi here wakomana ndaichoti pamwe zvinodhaka zvacho zvaari kuputa zvadzikira here kana kuti achafunga ndopakasvika kwasabhuku nhasi adya rokupedzisira sabhuku ati iyi nyaya ise aisedwi ndiyemapurisa ndobva kwasvika mapurisa mafurisa ndobva mutora ndokuenda anga Saturday ndokuenda kuswera Saturday Sunday Monday court ndobva zvonzi community service mushure meunge ndakanoripoto futi ndakanoripotora vana vachinzi peace order andisida kuvaona pamba pangu ndopa ikazomira ndichizonzwa kuti ndamhangarirwa kuno kwamambo ndokuzosvika kwandaita pana kumwana pamuri papeace order nevanhu peace order nevanhu iye vana yakatotongwa koti ibanga yakatongwa akaiwini akanzi community service panopapauya wari kupiga akandopiga handisi kuzoti akapedza kana kupedza akapedza wakapedza ne akapedza saka manje pakurova baba manje munovaita sei pamusoro iyo idari pamusoro yemazishi vamwe vese vakatsirirwa ndopupura chokwadi pamberi pedare rimwe ishe ndichitanga kutaura wanga usiri musi wa 28 Feb wanga uri musi wa 19 Feb kuri kutanga kwegore rinori
Baba vangu vakafonerwa naamai ndiri kuchipatara kuMangura Hospital. Vakataura kuti ndinoda bhodhi, handidi munhu kunzwa kuti kune munhu ari kufema, ndikuda kunzwa bhodhi. Makanditi kune bhodhi ndinokwanisa kuuya kuzotora. Tatisati tarovana. Bhodhi ravaide varaingirire chitunha. Vaiti vanoda chitunha chemunhu inini. Iwo mwana wavo. Vakafonerwa naamai, vakafonerwa nemunin'ina wavo ari kuMvurwi. Vakangotaura mashoko iwayo kuti ndiri kuda kunzwa kuti kune bhodhi, handisi kuda kunzwa kuti kune munhu ari kufema. Makandiudza zvebhodhi ndinouya kuzotora. Havana kumbobvira vatombokontribhitawo kana kubvisawo kana dhola kana mamukasi, hapana. Ndakazobva kuchipatara ikoko ndobva ndauya kuChegutu. Ndauya kuChegutu kusini, ndakatomukira ndichida kutoenda kubasa kwavo. Ndobva ndaenda kunonotora hanzvadzi yavo. Ndaenda kunonotora hanzvadzi yavo iri kuChegutu, izvezvi haipo. Tobva taenda kuMasowe. Tichisvika kuMasowe ndini ndakatanga kusvika kubasa kwavo. Ndauya kuzokuonai baba, asi ndinokumbira kuti tisese tifambe tese. Tisati tarovana kana tisati taita sei. Papo takatotaura zvakanaka. Zvikanzi zvaita sei, ndakati aiwa tete vari kuuya. Ndinokumbira kuita sei kuti timbofamba tese. Ivo vakatanga kuramba, vobva vatanga kundituka neshamwari nivo vachitaura mashoko ekundituka kushamwari dzavo kuti mazviona ka zvinoita guka mutoriro mbanje zvadzinoita. Muri kuona munhu kutopenga kwaari kutoita. Akati nhai baba, inini ndiri kukumbira kufamba nemi, makunditi guka mutoriro imbanje. Zvakanaka here? Ko mashoko amuri kutaura kuvanhu ndizvo here? Iko zvinozvi muri kutosepuraizwa, muri kutondiona ndichifamba, ndauya ndichifamba kudai. Handi maiti muri kuda bhodhi. Ndopa vakatotanga kutoenderera nemashoko avo mberi. Handisina chandaikwanisa kuita. Ndanditori nemapiritsi, ndandisati kana ndatombopedza kunwa mapiritsi angu. Vakabva marasa futi mapiritsi iwayo. Vakabva ndo vakatanga futi kundirova. Vachitondisaidzira, ndakati makandisaidzira. Ndandakakuwara kumashure kumusana nemumusoro. Ndakati makandisaidzira, muri kutowedzera kutondirwadzisa. Ndiri kutorwadziwa. Musandisaidzire. Vakatotanga futi kutokondinya mashoko ekuita sei ekundituka kushamwari. Ndopa hatina kurovana ipapo, hatina. Takazoenda kuMasowe nehanzvadzi yavo. Taenda kuMasowe, tichisvika kuMasowe, ivo ndo vanga vari kumberi. Takasiyana about 300 meters. Ivo vari kumberi ndiri kumashure. Ndandisingagone kufamba. Chifamba mbichana. Ivo vachifambisawo nebhasikoro ravo, vakatanga vachichovha bhasikoro ravo. Kudzamara vazondimirira. Vandimirira vobva vati ngatiendechi apo paSowe apo. Ndivo vakapanongedzera. Tobva taenda paSowe pai. Hanzvadzi yavo iripo, ivo varipo, inini ndiripo. Zvakanzi tabva tatsanangurwa tichingosvika. Takabva tatsanangurwa nzi ava baba ava ndaona vasina nguva. Ndaona vaenda gomba ravo rakatocherwa kudhara. Asi imimi baba, tsananguro idzi muri kudziziva. Tete hanzvadzi yavo ndobva vakati kona izvi ingawani tsananguro idzi dzenyu idzi munadzo wani dzakatsanangurwa vana ava varipo here kana kuti dzakatsanangurwa vana ava vasipo? Havana kupindura. Zvadaro ipapo vakabva vasimuka, vobva vaenda kunonotenga minamato yanga vanzi vaende kunonotenga. Vaenda kunonotenga minamato yeye, vakabva vadzoka, vobva vapa madzibaba vaye mari vachiti vawedzere zvimwe zvinenge zvanhingirina zvashotera. Ivo nekurwara kwandaiita vaichinjana natete. Tete vanga vane vana vechikoro, ivo vaida kudzokera kubasa, but vaipinda night kwakuri kuma12. Ivo vobva vaita sei, vobva vati ndakuenda kumba. Vati ndakuenda kumba, tete vakabva vati inini ndakuda kunonobikira vana vechikoro. Vobva vavafonera, vanga vakusadaira foni. Shamwari, ndirai timbogadziridza zvishoma. Toda kuti nyatsotsanangura zvakanangana nenyaya yekuti kwete mungataura history, pane imwe history yatinoona kuti haisi kupa rondedzero yakakwana inoita kuti nyaya yedu ibude pachena. Imimi muda kuti muyanane nababa. Handitika? Ngatitsvage nzira dzinoita kuti pakutaura kwenyu zvinhu zvakaitika zvachona tiwane kuti nyaya yedu tingaigadzirise sei, tibve panapa imimi nababa muchiwirirana. Nyaya yangu marondedzero andiri kuiita Vidari ndofunga ndo mapoints angatoita kuti nditosvika panyaya chaiyo yekuti
ndo pandakazouya ndichiti tiri kuda taita vana mudzinza, tiri vana vadiki, taremerwa mudzinza umu, hatikwanisi kuita se kuzvitura kana kuzvitaura, asi vakuru vachona varipo. Vakuru zvavaripo havasi kukwanisa kutibatsira. Ivo vakuru vachona ndo vari kuti vari kuda zvituna. Saka kana vakuti vakudhimanda zvituna, kune munhu ari kufema, ari kupenga, ari kufamba seni. Iwewe unoziva kuti mubereki anogona kuzvitaura kuti ndingatoya uzokutora wafa kana kuya uzokutora uri mupenyu, zvichienderana nekuti relationship yako nababa iri kumbomira sei. Baba wacho pamuri kugara uri kuvaremekedza zvinosvika papi, because kana mwana uchiponyodza mubereki anokukungurira kuti chero akafa zviri nani. Maimbogarisana sei nababa iwe usati wahwara kuti uzoti vataure shoko rekuti ndira kuya zvikora zvituma? Kuruvana kwatiri kutaura ndekwe apa pamwedzi yadarika kusiri kunonzi vanhu vasi kugarisana tanga titori mugood relationship, ukatukwa kwese kusagarisana tanga tiri magoodwin goals, zvekuti panga pasina kana chainetsa kana panga pasina kana mashoko. Ndakatoshamisika nekutonzwawo mashoko aya. Taura chakanyanyonetsa kuti musvikire kunosvipana nababa chii? Nine matambudziko andinosangana nawo. Handiri kuti takaenda kuna baba havakwanisi kana kumata. Zvinhu zvako zviburitse pachena. Kana uri panyaya taura kuti takata dambudziko rakati tikazodai then toita way forward. Tiri kufamba, tafamba kakawanda, tafamba mumaprofita, tafamba mung'anga, tafamba muchii. Tiri kungofamba tichingonzi kumba kwedu, kudzinza kwedu. Kubva kumashure baba vangu kudzinza kwenyu kwakaita sei? Kudzinza kwedu kungonzi kudzinza kwenyu kwakarema, zviri kuitika zviri kukonzerwa nekumusha kwenyu. Vedzinza baba ere rikawanti vamwe vemudzinza ni? Baba wenyu ndo vari kubata? Tombopirwa vamwe ndotipimbobvunzira kune vamwe vetarira kuna pamusoro yechangani vanhu ava patakatonga nyaya iyi ndizvo zvechokwadi mhepo iri kutenderera iri kuvamoneredza inonda mberi yekuti varove baba inokodzera kunge iriko kumba kwavo. Mwana wababa mukomana mukuru anova mukuru kune vakomana akafukura guva remunhu akafa muna 2017. Afukura guva ndobva nyaya iyoyo paina Mudhara Brown, ndobva nyaya yauya kudare, ndobva vaita apiu kuenda kukoti kuChegutu, ndobva vanotsvaga gweta rikanovamiririra bhozi munhu akafa yainzi akafa zvekuma 1963. Gweta rikanobvunza pamukoti kuti anoziva guva iri kuti nderani, ndianisei muri kuti igwa matombo zvavo akafukurwa. Ndobva vahwina nyaya kupi kukoti nekuti vauya negweta. Mudhara Brown akataura kuti aiwa siyai vakadaro, kana riri guva remunhu zvichapedzerana ikoko. Ndondondo yakuona vanhu vakafukura guva rikasiyiwa rakashama vakadzika nofunga zvekutochera zvekuda kusvika kuma 4 meters. Guva remunhu havana kufutsira, havana kutsvaga hama dzacho kuti hama ndedzani. Akafukura newachona waishandiswa nzafukure ndotenda hangu kuna Mwari kuti vamwe vachona vari pano vanga vane mukoma wangu. Iyi nyaya hatiziye, nyaya yatiri kufamba tichibata kune ndeyekudzinza kwedu, haisi yekufukura kumagova, ndeyekumba kwedu. Tanga tichikumbirawo sevana tisu takaripota kuti tigokwanisawo kana kufamba nababa vedu vabvumewo kufamba nesu. Kwanja makafamba mesera mafamba mese baba vazoita kusvika pakuda kubhadhara vatadzei ipapo kwete havana kusvika pakuda kubhadhara vakatoramba. Saka ndekupi kwamakaendei munhu wachonoyo? Tafamba nzvimbo dzakawanda. Ndokupaiwo vemudarika varimufamba mese nababa wenyu vakuenda ndingatoisa maoko kutokuchira zvinhuwa mambo kutotaura chokwadi, nekuti nyaya yemukufura kwamakuva iyi aiwa vakaita nyaya dzavo varipo vanokwanisa kuzvimiririra, asi yedu yemumusha iyi kunyange makatipanana izvezvi kana nhasi inongona kubuda pachena.
unoreva here kuti iwe mukoma wako akauraya munhu mhepo yacho haiteererewe nekuti yakaitwa newe mhepo yekufurira kwamakuva ini handisati ndaendwa ndokutaura chokwadi ndati mukoma wako akauraya munhu mhepo yemunhu aurayiwa nemukoma wako haiteere iwewe here uri womudzidza hongu inonditeera nekulinga iwe ropa saka zvinotadza nekulingana ipapa asi ndopa ndiri kupindura wani kuti yekufukura kwamakuva mhepo iyi handisati ndaendwa inini chandiri kufamba ndichinzwa asi iwewe sekufunga kwako kunyange baba wako vakanzi vane zvifambo vane mubobobo wauri kutaura pamberi pedare iwewe semwana une mvumo here yekuzorova baba kwete wakashaya dzimwe nzira here dzekushandisa kuti baba vagadziriswe nehama pane kusvika pakuvarova nekuda kuvabaya nebaba kwete kana kuti ndopane mhosva yako ipa ndopane mhosva yako ipa saka nyaya yavo haisi kukumbira kuyana nababa asi nyaya yekuti vada kutobata uroyi wababa asi zvazvinoita ndezvekuti baba hamovamanikidzeka kuti inini tinoti tifambe neni chete ivo baba kana vachiita zvekufamba ndo vangatotimi vana ngatifambei pamwe chete notovakumbira kwete kuvamanikidza kuzosvika kuzoti tisvike kumatare kudai tazama tagara makore akawanda kunyangwe makaunza vanagaura vanofamba vachichenesa baba vangu vanotiza hapana kana rimwe gore zvaro 1 ravakamboenda kunonopinda magaura isusu tatisinawo basa nazvo kare taingotiwo kumba kwedu kuri rai ende zvese zviri rai matambudziko taakuzomaona inini ndaroora mukoma wangu aroora ndopakuda matambudziko ose aya matambudziko auri kusangana nawo ukusangana matambudziko taura pamberi pamwana pandakasungwa last time pandauya kuzotorwa nemapurisa ndichiuya vachienda kwautete mupupiri wachona ndivavasauti varipo havana kana even kana banga kana weti randakataura navo ndichisvika pamba pautete vakabva vasvikawo ivo vasauti ndakatotaura navo ndichitoti sabhuku ava ndovane mari yangu $100 yane 5 years muvaudze kuti vazondipawo hongu taura kuti tiri kusangana nematambudziko mumusha tabvunza kuti matambudziko auri kusangana nawo ndei matambudziko atiri kusangana nawo sevana akuita kuti ude kushuva kuti ana itambofamba chii abudzize pacheni matambudziko atiri kusangana nawo sevana kuti handisi ndiri ndega kuti takarara tese vana semhuri kunyangwe tisiri vemhuri vachona takarara tese tongomuka tinoshandiswa tine vakazi vanotivhizitira usiku taura zvaurikuita tinzwe tikubatsire urikuita sei chii chidambudziko racho nyatsoriti bvo ndotorota kuhope ndichisangana nemunhukadzi ndo matambudziko acho pamwe ndirimwe dambudziko mari yandinoshanda haionekwi inogona kubata mari yakawanda kana 1000 asi handina kana chingwani haihope idzo tikatedzere hope newe ungatedzere hope mari ndezvekurote here zvikaundi ndezve kwete ndochezvchezvo ukabata 1000 inongoereka kana yasisi haishandi haishandi inoita sei inoramba inofamba sei mari yacho kuti izonzi haisisi ndisingatoziviwo inini kwandiri handisati ndakuipere chete handiniwe doro iko zvino zvinefodya dzacho dzandainzi ndikuputa handichaputi nditoenda kuchechi kana muriwo mumba wokutikasana hautengi kana shuga yekuti munhu wetine vanhu iko zvino ndakutoipa mari yacho ndandakutoipa kuna mai vangu pamwewo zvingaite nani but hapana nani yacho ndiri kuti pa1000 yaurikutaura shamwari nyatsotaura nyaya inonzwika iwe uri kuti uri kuwana ukaona 1000 hai iri kupera isina cheyatenga iri kuenda kupi
inengarekare yabuda muhomwe ndizvize ndobona muhomwe ndikangochinja chete 10 zvapera chinja uchiita sei ukagara pasi ndine 1000 yanga asi ndashandisa 10 wanyora pasi mangwana ndashandisa 10 wanyora pasi woona kuti haina kushanda tine mwana mudiki mukomana mwana wa mukoma wangu mukomana iye atishungurudza hatina rugare pawiki hatizive kuti tinofamba kuenda kumaprofita kangani but zvinhu takambotanga tisingazive kuti ndo zvinonzi zvinhu zvachona zvinovava nezvi kana kuti ndo zvinonzi zvivanda izvi iko zvinozvi nyaya yabunya utongo panapa inomata kuti munhu wirirani ndeyekuyana nababani ndeyekuchenurwa mumusha medu kuchenurwa ndeyekusunungurwa mumusha muri kuda munhu anouya kuzokubatsirai semhuri kwete kunanga baba kwamukuvaita urwese nekuti muchapara mhosva ka kunanga nemanzwiro achaita muri kuti vati varoi zviri pachena ndazotaura mashoko aya nekuda wokuti abva mukanwa mavo asi aini muchizvipa kugara kwenyu muchizvitaura baba muroi vane mubobo vane chii nematambudziko atiri kusangana nawo handingarambi handingabvumi icho chinombonzi mubobobo chii sanangurayo chinonzi mubobobo chii inini hangu ndisingazivi havo ivo ndo vataura kuti mbobobo inini handina mbobvera ndareva kuti shamwari une mhosva kutuka baba daro baba munhu ari kuchengeta pamushaka zvino zvaunofanira kuita kuti baba wako muwirirani navo vape mombe kana washaya mombe 300 endo ugastiwe zvaroba kweituka kuti vanhu vatora kana pasina zvatotorera matatu kudare kwedu ihwaifuti kwaurire kana kuti $100 yedare ende zvinhu zvamunoziva zvekutobaya baba inobanga yako yakatotongwa mapurisa kukapuwa ukajiwana baba wakaona wachienda unopika uri kupa usinana kuchera watokuona kuti aiwa munhu yaane mhosva zvinhu zvaine mhosva yake yakanaka chirege yachinopedzera kwenyika saka iwe kuna baba tachi une mhosva yekubaya iyo baba iye makatongwa yakapera handiti iyo yekuti mugare zvakanaka ndofunga uri kubhilivha kuti vari kukutaurira kuti baba vakaipa vanogona kukubatsira munogona kungoenda mega munobatsirwa semaonero ari kuita ari kuita nekuti kuti muchifamba nababati hakuna n'anga zvinoti hakuna n'anga dzan'anga ndozviparadzanisa dzimba dzevana tinokumbirawo veda vana vari kundiendera go back to sender ndofunga kuti mwedzi wese yachumanzi chinzi go back to sender kwandiri inini saka ini ndakuita go back to sender ngavabve pamba iyo ati makapiwa peace order avasikuba izvozvizvi unotaura munodzokerwa kare kwamakapuwa peace order apa tiri pano padare kuyananise kuti mhosva dzakafanana nadzo dzokunanga munhu uroyi baba amai kana mutorwawo zvake imuombe padare nekuti kana muchiona matare madzimama haparadzanise mhuri chiri pakudzoreredzana semagariro atakaita pana nyaya yenyu matambirwo ayaitwa nemaitirwo airi kuitwa kuitira kuti muregererana mugare chi zvakanaka muri vanhu mune peace order handii vana vanogara kudzimba kwava imunogara kumba kwenyu hapana munhu papeace order yenyu yakati munotsikirana kudzimbe kwete ampa vamusikirana vakanzi vapi vakakumbira 3 months
saka iri panze dzakapona Mapepa ari kuti nawo. sorry ndakanganwa edemnorinywa episode yenyu Mtemo unoshanda because kana makadaro mine mapepa ekoti which means nyaya iri mumaoko mekoti hatipinde munyaya dzine mapepa ari kukoti muno kana vasiri kuita zvavakaudzwa nekoti munodzokera kukoti. ndanga ndine mashoko wanda ndinawo hongu hwai nemombe ndazvinzwa asi ndingabvisa hangu chikumbiro chandinacho chekuti kunyange ndakabvisa mombe nehwai isusu matambudziko kwatiri haasi kupera anenge asina kupera izvo manje ndizvo matambudziko enezvo munogadzirisa manje mapashwani kwenyu manje ndaisu tikutenda kun'anga kana kutenda kuti aiwa tizvitendere kuti kune chinonzi n'anga ndozvo makaona vana gaura uya munomba tikaziva tsoma takusva chitenderedzana akangouya munhu aitizvo ndizobatsira vanhu muno saka mamboti kuti otsambe kuti vabatsira vatangomba yekutenda unobatsira pawauya kuti uzobatsireva ndobva anofotokopa tsamba akusadza kumwa magaura saka zvakanzi hapana chinonzi gaurani kana n'anga muno zvakazambewana mambo shamwari ndezvokuti mambo ari kuti dare ravo harikwanise kuti endai munotora n'anga iwe mumusha baba venyu vasina kubvuma ndo muridzi womusha muridzi womusha ndiye anotaura kuti pamba pangu ndoda kuti paitwe zvakati iwo ukaita musha wako ndiwo unoisa musemo pamusha pako isusu sedare hatisi kukwanisa kumanikidza mudhara wekuti aende kunotora n'anga achiendayo pamba penyu ndizvozvo imimi manzi makapiwa imimi peace order kukoti mukapiwa pepa reeviction rekunzi mubve pamba pamusiri kubva imimi mudhara kana asiri kubva pamba munodzokera mukoti munotaura moenda kunobhadhira message of court anovatuta ndizvozvo vanogona kusungwa futi nemutemo wekuzvidzadare pamadistrict ndizvozvo imimi mombe dzamabhadhariswa panapa nehwai hadzisi dzekunzi chiimanzi muri kunanga baba huroyi mubereka haitwe izvozvo makarova baba mubereka haitwe izvozvo ndosaka mari kuiswa namabhadhara manzwisisi saka usataure kuti kana ndikabvisa hangu mombe nehwai matambudziko haasi kupera mombe nehwai zvamuri kubvisiswa panapa hazvisi zvekupedza matambudziko ndezvekupedza unyanya hwamwinaho hukova vabereka havarohwe saka ivo ndivo vane kodzero yekuti vadhimande chitunha kwandiri ndipenyu ndichifamba icho chitunha manje chemwari hachina umbo hwokuti vakadzimana amwe vanhu aivekodhara vakaidhimanda ichi afunira hanzvadzi vakoma vamai vangu tete vavo hanzvadzi yavo havana kuifonera ndivo vari kuziva nyaya dzese nyaya yeisumanga kwemukatichiita chaja chetati munofanwa kuti pachii baba vamakakanganisira iyemiwo baba kana paine zvimwe zvamunoziva edzai kugara pasi nemhuri muwirirane hatikwiridzire kuti imi ndimi baba makabereka vana vakugara vachichema nematambudziko ekuti baba imimiwo zvipirei pachenyu kuti mugare pasi sedare muonese vana venyu pachena kuti hamuna chamunoziva. chandongotaura ndechekuti vana waindorobhoilisa here panje mumoto uita kumwa susuku isu hatikutonga zvepashe hatikutonga mutoriro hatikutonga chii zvatikudaisuda kuti muyanane nemhuri yenyu makazvara mugwana vana kuchengetera saka toda kuti vakuchengetei vana vai imi itai zvamakaudzwa nine peace order yei ndo zvamunoteera kwete kuteedzera zvekuti isingazoti chitoendai munovadzinga nhasi eviction order kana makapuhwa ikoko munodzokera kuti vanoita siti ndo vanokupai uyo messenger of court woinvicta vanavo vobviswa ipapo pamumba pacho isu hatina mutemo wekuti tinoskovati kasi kana matoya netsamba kubva ikoko manje toperekedza manje mujustice achina mamasena zvinyu mapepa uyamiseni
motarisira zvinhu zvenyu kuvana venyu kupera kwemwedzi zino inouya naika vanouya kunokuye munopirwa kunoku Number this voice. Is that number this voice?